Zvakatongooma munozviziva namai Jamu nanamai Oli mukoma wangu uyo Mangurenje ari papapo ava vasikana ava nevava amai vepamba pano shuwaka vakabereka zvinhu zvinoshamisa kuda kutaura nezvavo ka iyi hisiri yakareba tichitaura nezvepamba panapa fanira zvandakaita inini zvangu tingatotaura zuva rikadoka akomana ini ndiri kungopa kutenda kune vana vakomana ava vari kunze kwenyika vanodai kurangarira chembere shamwari dzaamai vavo ana asahwira vaamai vavo vana vamwe vana pano vamwe vazukuru vamwe isusu titori vana vese vana vari panapa ihanzvadzi dzangu saka tinozvitenda ana amai dhamini ameno tototenda tichiita sei zvakaoma kune varoora vamwe varoora ende amai Jamu vakanga vari munhu womunhu wese akabereka zvibereko izvi zviri kudai vakatiberekera zvibereko kune umwe mwana kune vana vakawanda vakunze kwenyika vakawandisa vakunze kwenyika asi hasatambozviona takamboungana kuti pano tichipuhwa zvakadai kuso mwana umwe munhu vedu wekubereka kwevamwe vamwe vakaudzwa vachiri mudumbu kuti unofanirwa kuziva kwawakabva unofanirwa kuziva hama kupa kuturika fanira kwandiri ndoziva kuti kupa kuturika tionai kuti takuwana zvakawanda hapasi pano pane pamwewo patinowana zvakawanda nenyaya yekupa kwataimboita taimbopa ana amai Dhamini amai Olivia munozviziva amai Bonzo musasamwe zvenyinyirambo kuti kuzokoma makunyatsofunga kuti makasiwa chionai zvamakuiti amai Bonzo mune mbuya dzakafa dzemune munomu dzaindirana namai Jamu zvona asikana vachiri kurangarira nevamwe wokumhiri kweRoddie kumhiri kwaZambezi vari pano dairirana namai kumhiri kwaZambezi vari pano saka tinongotenda zvedu vakomana naCrispin hanzvadzi dzangu imi munonditi mama but inini ndokuti hanzvadzi dzangu muri kuita chinhu chinoshamisa asi hazvamboitika mudzimba mese mune vana vari muzvipetu vamwe vari kuAmerica vamwe vari Dubai hapana chati tamboona kana kutoti kuna amai vake ndimhoresereiwo amai mhingi asi atambomhoreswa kana saka tiri kuzvikudza padoko zvanyatei tidimburirane handizvo umwe anoda kutaura munongoti gwa anoda kutaura umbo pamusoro ihama dzadiwa tinokutendai chaizvo vana Jamu nemudzimai wako tinokutendai zvakanyanyisa ini ndatoita
surprise chaiyo. I have had a very good Christmas. This is a surprise kunzwa kunzi my Karen and aipa my Karen. I'm so happy. Mwari vakuitirei zvakanaka. Mwari vakukomborerei. Wedzere patapudzwa apa. Mabvira kuzviita. Hapana wedzi rinopfuura thank you. Tiri kuti Mwari vakuitirei zvakanaka. Mukomborerwe naMwari. Kubva zvino nekusingaperi. Amen. Haiwa ngaziende mberi. Zvirambe zvakadaro. Kupa kuturika. Hove murongwa inoteera chii? Murongwa wayo. Ava vana havana kuita chishambiso zvakabva nekuna amai. Vozoona zvavo vachikomborerwa hanzi vakabva zvakabva nekupi zvakabva nekumai. Ngazviende mberi Mwari ngaaropafadze. Ndinoda kutenda vana vangu chinhu 1 chamakandiitira. Kugadzira kwamakaita musha wakarara baba wenyu wakandifadza. Nokuti pandakambouona zvawakanga wakaita ndofunga ndakapedza mwedzi wese ndichishushika. Asi zvamakazoita aiwa makaita zvakanaka. Tinokutendai chaizvo. Muroora murambe makadaro. Kudya uku taneta nokudya mwana wangu muchititumira. Hakuna kana mwana mbotitumira. Tinotoona zvinobva kwamuri. Ende tinokutendai mwana wangu kuti rambai makadaro musatikanganwe. Majita ndadirwa neRondon. Ungarare tiri pano titaura tinayo London tinayo. Pamusore ini ndoda kutenda zvikuru sei kungorangarira. Chinhu chinonzi kurangarirwa chinhu chakakosha muupenyu. Ndinoda kutenda nokuti hakuna nokurangarira kana urumba mako wakazvivharira. Kurangarirwa nemunhu ari kure usiri kumborawa nemakore ainaye. Ndokutendai bamudiki. Ndimchete makatigona kutirangarira namai nino amakatora maitire zvakanaka. Ndinotenda mwana wamuyerashira akatereka. Imanyoni here uyo. Kana ndakatarisa musha uno ndowa baba munini murume wangu nevari pano vajamu mukoma nemuning'ina kubva kwavo kuMozambique. Ndini maidhiki vanangu. Ndinotenda izvo zvimisodzi yanga ichibuda nokushushikana kuti zvakamboitwa seiko. Kuzvarwa mai vanonzi vanosunga gavi kuchikusha. Makaramba makasungwa ndi chinhu chaicho chandinokutendai. Makarayirwa mukateerera vana vangu. Ndinokukudzai. Ndatenda. Tenda pana sekuru wako mukoti dimbute tese tikwane handitika. Mazvita henyu nekuchirangarira asi ndiri panapa ndinezvingorangarira mai jamu. Nekuti ini pandakakuya muno muGlen Norah mai jamu vangonditora semwana wavo. Enda vachibvosiya chitsvariso chekuvana vavo. Havambondikanganwa mwana wamai jamu. Mazvita henyu mazvita basa. Sekuru hapo. Sekuru itai. Pane vari kuserero. Severai padhuze mama. Amen. Mfana uyu aita zvinhu zvandisati ndamboona muupenyu hwangu. Vashoma anozviita varambi. Atende. Mai yako. Zvirambe zvakadaro. Toda kuti mukomborerwe zvakatodarika ipapo. Muwedzerwe. Mwari acharamba achikuwedzerai. Tatende. Taura. Makadiko inini ndini hanzvadzi yaJeri. Matirirangarira nekuda kweshamwari yenyu Gerald akafa 2008. Tinongoda kutenda kuti matirangarira nekuushamwari hwenyu kuti maranzani mangu ushamwari wenyu wakasimba. Ndinotenda naizvozvo. Apo. Ndine nechiro mukomana kuvarave ndakapora. Tendai kuti mandirangarirawo asi hazvanyanya kuti bhindiri mapiritsi. Ndava zvikuitirai zvakanaka mwakwedzera pamatapudzi ame. Apo itai tione.
Pepelini ngati uri haigara kataurwa neCrispin ush Pepelini ane wifi Pepelini chaura Pepelini utakisesere ni Pepelini yei kune vamwe vari kusheru twana Pepelini taura chinzi matupera alright Ako maini. Amen. Amen. Aiwa paingaishina kamera. Dangotenda Mwari nezvikuru sei nezvipo zvipamberi pedu. Mwari vazokwanira nyasha. Ndifunga ndakuerenga Numbers chapter 6 verse 24, 25 and 26. May the Lord bless you and keep you. The Lord make his face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn his face towards you and give you peace. Mwari vazokuita zvakanaka izvozvo zvoga Mwari vazoramba vachikufudzai nokuti hamusi vamwe vanhu asi kuti hatizive kuti nditi murichi handiti kutadza kukutsanangurai kungorangarira vamwe vanhu so dhileti muchitora mhuri dzavo muropafadzwe muroorwa akaroorwa mukati memusha uno zvikuru sei dai anga ane musoro wakaoma aitaura kuti no asi dangokusaluta mwana wevanhu vabereki vako kana vari vapenyu vazoropafadzwa dzinzare kwako zvichienda mberi. Keep it up. Ngavasembere padhuze mwana mai bongo Crispin totenda zvakaoma iwe ndiwe best friend yamai vako zvataita tapana mai vako unozviziva nanhasi uri kungotirangarira ndikukudza Stereki Mwari ngaakuropafadzi Apa panapa. wotansa tasvikira Ini ndiri maisvinurai muroora wamaijamu. Ndinotenda chaizvo nezvamatiitira izvi. Hakusi kutanga makambotiitira futi gore rakapera tikabva takatakura pano. Asi mainini makanganwa huku dzakapera. huku hadzina kuuya. Mwari varamba vachikuropafadzai murambe muchiita basa rakanaka kudai. Pane kwasemoni vara. taura chinzi weya taura zvidzika maimda chimboshayikai imbai chinonakidza muchezo ukashaya rudo watoita dambudziko asi tinoda kutenda mhuri yepanapa asi chikuru chandinoda kutenda ndinoda kutenda dumbu rakatumbura mwana iye vana ivavo ndikuda kutenda maijamu waizikanwa zvakanyanyisisa ini ndakada kumuzivawo zvakanyanyisisa tichiita zvedu zvebheria wakati atidzidzisa zvinhu zvakanaka zvekuti munazodanana ndinoda kutenda zvakanyanyisisa mhuri yekwajamu kuti makagona endi munogona mucharamba muchigona endi muchakomborerwa endi muchabatirwa nyaya iripo ndeyekuti ukatadza kukudza mai vako nababa vako nemhuri yekwako neshamwari dzehama dzana mai vako watoita dambudziko vamwe izvozvizvi kana mai haana chaakawana pakrisimasi asi mwana wemunhu kwaakuropafadza kuti ndoda kutumira vanhu vari muglen Norah vakandiitira zvakanaka vakanga vaina mai vangu
vachifamba namai vangu shamwari dzamai vangu kwakuvhura muchikwama chake. Hazvisi nyore kutenga zvinhu zvakadai. Kune variko kuLondon vari kutadza kuchengeta kana namai vavo, kana kutumira kana kurwara haazivi kuti vanorwara. Asi tiri kuda kutenda mhuri ino. Zvikuru ndinoda kutenda muroora, nekuti mwana haangabvisi muroora. Ndiye anoti ngatiite zvakanaka. Ndiri kuda kuti muropafadze. Dai varoora vese vachidaro munoti dai taitambudzika here vakadzi. Tingadai tisinzi mbuya nemuroora ngavanzwanana. Dai maijamu nhasi vari pano. Tinodaira kuti munhu anofa kunyama asi mumwe atinaye. Tinoda kutengera mai Coleni zvakanyanyisisa nababa Coleni. Nyaya inondidzamira yababa Coleni ndeyekuti inondidzamira kusvika pasi pamakumbo angu kusvika kumusoro. Nekuti mukomana uyu mukamona akagara akamira ipapa aigeza zvinhu zvamaijamu zvaitirwa weti netsvina achigeza. Mukomana uyu ngaaropafadzwe. Mukomana uyu ngaatsvagirwe chekuita. Mukomana uyu ngaakomborerwe. Shuwa Kristiani wamazviita nemudzimai wenyu. Murambe makadaro, musachinja. Nekuti mukachinja zvinhu zvinoenda kumawere. Komborerwai. Patorwa ngapawedzera. Nezita ramambo Jesu. Mazviita. I think amene kana pane wama wada kutaura munotaura kana pasisinawo apasisinawo saka munongorongedza zvinhu zvenyu 1 by 1 muchingotora handizo saka kana pane wani pekuisira munongoita tichienda takadaro. Wawakaenda mazita eka kusandi kutaura hati mese muri pamakanyorwa here wese vari panapa wakanyorwa eka saka achikasika watika ukanonoka tinokutorera mazeve aene. Aiwa mazita ufu neufu tora ufu zvakarongwa zvakakwanirana zvese. Ufu Happy New Year. Happy New Year. May the God bless you abundantly. Yeah, this is. Sasa kanga no ufu. Nitakula ni ufu. Hey, bye bye, Pepelin. Hapana chi achingotora pasaida kana pasina tora iri pasaida munongotsvaka pekutora pane sipo
asi nanga zvakaringana wanika kana isa dzike yakaisira wani Notora. Pepelina buda ndikimatora ufoni hadi ufunanga. Yene kureza rakanaka. Alright. Ufu. Zakanga ne ufu. Segura mnatora ufoni. Mama. Ndezani izi ndezani? Tora ntuma Saudi. Aiwa, kapane ndize. Alright. Abuna nezake. Apinda udana. Tora mazoa nokona utakurere. Pane hupu futi ka. Chiyo chitakura hupu. Atora. Krispeni taparara kuno miri kurwadza. Taparara. Kana chokuziva kutakura chako kana 10 kg anchagona. Mirai wanaenda hiyo. Endeo. Sasa mbona wana pana biba hivi. Thank you so much. Mari vakukomborere mwana. Thank you. Ngotora wana mugapa na paizo zake. Vai
Mati muchora nda? Mashumbe. Alright. Chora ibo. Chora ibo. Arnold yindi. Chora ibo ba mama chora upi futhi. Bo. Ndawaropa vazwi vana. Vanorangarira kuti reports Salt. You salt. Abana salt. Iripo vasera.